Ah, ça va au moins. L'only option est un peu moins. Tenda yuge. Na hapa mara hapa nishaanza utiti tuone landlord. Na mchi kwanza nyitara nao. Mkwanza tu anao nasi chai. Kututiketa zao kuti kana makaramba tuwa na imwe option hiri. Alright, I will do my best. Hey, izo chato ndi tinono kibamana. Chere gandu tuoneka. Mama, saka mamchi funga utumuru tula sharini. Ah, imi mungu sarama agniva na shakana. Sira imba inini, ni murume wago, ansaro chenge sipamba. Ni mtari sirono ndi tamurumu wago ya oya. Domtora chete. Je sais. Je suis un peu plus de temps. Madzir was telling, they don't call me Madre for nothing. Those bad guys. Hey, you don't marry registration. Hey, you don't marry registration. Mimba, you don't marry. You are going to marry. Oh, God, Mimba, you see, I'm going to marry. Oh, Mimba, you see, Baba. Hey, where are you going? Hey, quite well. Yeah. Come on, go. Hi. Tofara isu. Anditika. Eh, mbashika. Tofara mai makadi. Eh. Tofara kuse kwa kaka. Ah, kwa tabva isu zvamunongoziva. Vazongonawo kuti zizi. Saka munozvigadzirisa rini? Ah, izvezvi regai ndipoti imwe nemwe ndinaba. Okay, I'm waiting for my money. Please, I'm waiting for my money. Ah, alright, sure. Latine mari. Kamai. Chilindoda vana mukadzi. Pano panaaneswa. Tadi changu apaaneswa. Oh. Idofu chikoro haoni. Mari yefisa hapana. Mimba hatina kuregister. Saka kuti munoona kutoti agara changororwa aneswa acho. Saka isunga chingoita izvo. Azipapo shuwa ye. Saka madi choita izvo zvandite. Ya ya wochita iwende ichingotevera mumasure mako imomo. Handiti tora naho. Dadi aita here mari yangu. Ah, mirai ndi danuska. Anasu. Ndiyari kuyanayi? Anesu! Yapa! Zilu zvakanaka mofu. Zvakanaka. Imba ino imoto gara. Pamba pimwana wenyu baba. Mungu ona kuti mabhadhara magetsi nemvura. Maita basa. Chumba chikara. Mabhadhara murimai. Fose patatunaisa kongireta. Parodio. Iko chisunga zvayo unorongedza. Sinoko unorongedza. Urongedze zvese. Chairi, baby. I'm somebody who's chairi.